Mabam. Tarira kuchaise. Kucha Jehova Mwari. Ndipo kuchenjeri. Tikaona munhu anoshambari sinomusaruta kuti munhu chaiye. Amen. Mambo. Amen. Munhu anotya Mwari. Konjere chaizokuita sei? Kurega zvakaipa ndipo kunzwisisa. Understanding. Kunzwisisa. Pakapinda muna Zebhedhiya Magura. Akatyaisha akanzwisisa kubva musi watakasangana naye ava mupostori waAfrica. Munhu akatya Mwari. Hatina patakagara naye rekuti Magura ane chaataura, ane shoko raataura, ane zvaaita zvisizvo. Kunomanika rendi takauya kasingaperi nyaya muno. Asi kusvika inodimire pano handina nyaya yaMagura yatati taisa mubepa.